Mwali wedu wanotwa wanu uchisekwa. Mwali wedu wanotwa wanu wanotwa wanu Yesu wanotwa wanu akauya kudzima rugwaro rwakanga rwakanyorwa zviro zvaipesana nezveupenyu hwedu. Munofunga kuti vakadzimirwa zvavanga vanyora vakasara vachifara here? Hatimbokendenge kuti vasara vachinzwa sei? Hatimbozvitsvagi kana kuzvigugula kuti vachasara vachinzwa sei? Sori yayaya sori waruza, sori yayaya sori waruza, sori yayaya sori waruza, sori yayaya sori waruza. You need to apologize. Korere kunyutuza kweziro. Kore that 2026 a year of renewal. Banya zinoda kupukunduwa matime. Akapushingwa newayo. Tawia kupukundula matime yedu abata. Kana wane machamu kuda ngawapale. Bati kare kare tuna kusika pale opo. Mutare district. There's no room for spectators. Everyone must be a participant. Kuna zero zenyasha. Kitakula basa zenyasha. Kusika kumakumo. Afirambi zakada.